Nelson Chamisa taimuda chaizvo pakaitwa record Triple C members of parliament wachidaidzwa naChabangu. Taida simba rake ipapo. Chamisa taida kuti amise recalling yakaitwa naChabangu MPs ake. Chamisa akaendera mberi achimisa opposition political party in Zimbabwe by abandoning Triple C. Akamisa opposition political parties in the country because then Triple C was a group of all opposition political parties. Saka iye pakangoita dismantle Triple C pakabva pasara pasina party mu Zimbabwe. Izvi zvakapa kuti Mnangagwa aendere mberi nechirongwa chake cheED 2030 zvisina anopikisa. Akabuilda chirongwa cheED 2030 zvisina anovoisa. Many of the opposition political party members were jailed, some killed, some abducted. Pasina anovoisa because they were exposed. Nenyaya yekuti bato ravo ravaimirira penge pachisina Triple C. Point 5 Creative Studios. Feel the story. Hey, who the story? Like souls, Mind 5 Creative Studios. Greetings, and more my greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje.5 Creative Studios. Channel 1 inongo kudza ichokwadi sezvachiri. Pasina kuwanda, pasina kutiza, tongoti dyo. Nemo twataita sei tomba takusiyai zvenyu makaita sei makakula muchinakirwa muchiona muchidzidza content kuti zviri kufamba sei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, zvamanje ndine mashoko andauya nawo ataurwa nababa Mazai. Anoda kuti ndikuratidzei a short video clip. Baba Mazai vachitaura kuti Advocate Nelson Chamisa pane nguva yataivada vaisabatika. Advocate Nelson Chamisa pane nguva yakadedzerwa musangano naana vageza mamachi kuti handei tinomacha vaisabatika. Right now vaona kuti zvinhu zvinenge zvakunaka, zvinhu zvinenge zvakutora shape, vakubudikira. Vari kumbodei, vadi kuramba vakangonyarara vari kwavanga vari ikoko. Ndakamboisa opinion yangu panyaya ya Advocate Nelson Chamisa, ndikadedza Comrade Whitehead vakaisa opinion yavo. Nasi tine opinion ya baba Mazai. Ndo patotaura paipo kuti vanhu havafanane, mafungiro, maonero nematauriro anenge akasiyana. Ndikati iwewe kana uchidawo kutaura zvaunoda pamusoro penyaya idzi, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Ndibate tikurukure toronga kuti toita live stream here, wosenda audio here, wotoita pre-recording here, zvese zvinobvumirwa nekuti platform Point 5 Creative Studios ndevanhu vakaita sewe iwewe, ndosaka uchigara uri panapa. Siya comment mcomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozoona sei mashoko ari kutaurwa nababa Mazai aya pamusoro paAdvocate Nelson Chamisa. Regai tinzwe kuti vari kuti chii. Right, Zimbabwe maswera say happy Friday. Right, nothing to doubt that nyaya is very unusual. Nyaya ya Nelson Chamisa. Nasi Nelson Chamisa aposta pa X account pake achiti be prepared. Adzoka nechimoto. Zimbabwe. Ndikuda kukudzidzisai kuti be wary of my politicians anotora politics as a hobby, anotora politics as a way of living. Politics, Zimbabwe, it's a sacrifice to save the people. Unotosiya zvese to save your people. Politics, it's a calling.
right. Nelson Chamisa taimuda chaizvo pakaitwa record Triple C members of parliament wachidaidzwa naChabangu. Taida simba rake ipapo. Chamisa taida kuti amise recalling yakaitwa naChabangu MPs ake. Chamisa akaendera mberi achimisa opposition political party in Zimbabwe by abandoning Triple C. Akamisa opposition political parties in the country because then Triple C was a group of all opposition political parties. Saka iye pakangoita dismantle Triple C pakabva pasara pasina party mu Zimbabwe. Izvi zvakapa kuti Mnangagwa aendere mberi nechirongwa chake cheED 2030 zvisina anopikisa. Akabuilda chirongwa cheED 2030 zvisina anovhoisa. Many of the opposition political party members were jailed, some killed, some abducted. Pasina anovoisa because they were exposed. Nenyaya yekuti bato ravo ravaimirira penge pachisina Triple C. Pakazounyukuka nyaya ya Mr. Geza. Mr. Geza needed the support of the people very in the opposition parties. But Geza akauya pasina opposition party. And the Chamisa said nothing. He was very quiet. Panyaya ya Geza aitoshka kutaura murumo kuti bufu. Pakazouya the next level ya Geza ichitaurao, Chamisa said nothing. Isiso ma ordinary citizens varikungovhoisa varikunyukuka nezviri kuitika muZimbabwe. Tiri kutaurawo nemacorners atinenge tiri. Chamisa said nothing. Zvatinotaura zvinogona kutotisungisa kana togona kuabductwa kana kutouraiwa because tinotaura zvinhu zvokuti zviri fearless. Now because of our talks nenoise dzatinoita, Mnangagwa seem to be putting aside his campaign for ED 2030. Haachaide ED 2030. Right. And in the country, the opposition political parties which are there are grouping up to form a huge alliance to fight ED 2030 and to be prepared for 2028 elections. Ipapa ndo paonaona Chamisa akunyukuka achiti I'm back, be prepared. Kuzonodi patai kuda chapu papa, but times that I kuda you were quiet. Iko zvino hatichakude because tapika ground redu, tanema forces edu, wakuda kuti iwewe I am back. Ayo. Ko wadi kungogara ukanyarara because isisu tatoitawo zvinhu zvedu zvokuendera mberi nekugadzirisa nyika. It looks like coming back ndekuda kudisrupta zvirongwa zviri kuitika in the country to liberate the people. It looks like it's a diversion. It may look like, on the other hand, kuti you are being pushed nana Mnangagwa, right? Kupushwa nana Mnangagwa kuti iwewe fight iri paMnangagwa naChiwenga, iwewe uri pakati, because you still believe
you command a large following. Saka Mnangagwa akufielda iwewe achikusupporta. At the end, Mnangagwa is building his nest mapauri iwewe. Saka tukumbira kuti umbopake zvako zvokuti wadzoka. We are in the right direction. Zvatiri zvozviti tori right. Thank you nokunzwisisa.